Changamire tikudareni case number 37 ya 2025. Pakati pajere kajoko to plaintiff mangari wenyaji mangari James Chihuje. Okudate school mondare ngwadotito. Kuna James Ushedo dara chief kandea nemswa 10 4/2025. Zodindira nyawa mangari wena. Uyamutare mundibhadhare pfuma yevana vangu vatatu Ana Francisca na Callistus. Tombozai mukamangaraga ivajeri. Mungu. Vachuje mozai muchiziva here mainzwa here kuverenga kwairi. Ndainzwa shefu. Muchiri kuibvunga here kana kuirambo. Amuomberi. Tipe mari dzemaombera. Peterai maoko enyaya. Tipe kana tipeterai maoko isisa achada zvimuramba. Tataurirana muno kuti peterai kuombera. Ina handisi kuziva kuti kana pese panenge ndapedza kutaura pese ndombera. Ndo mutemo chayo. Womuda zvinzwa. Unombera nemaoko kuti womuchangamira zvinzwa ndini. Aiwa ndasiri kuzviziva. Kana mwana wenyu kumba mukamutaurira akasadai nomutanzwa. Kana watotadza unongwatadza. $5. $5. Changamire nokumbira ururegera. Inini chokwadira kutaura chokwadi ndokuti mari yacho ndirikuramba ndichikobvisiswa ndini mari kunoku. Inini hatisina kana mari. Right. Baba. Uyu naye mukwasha wangu uyu. Akaroora hanzvadzi yangu chaiyo ndokutochaja pfuma ndini. Mukwasha. Mukwasha ndopi manje mimi no tese baba ini ndikukwasha ndakaroora hanzvadzi yake uyu akaroora hanzvadzi yangu. Ndizo. imwe chidavana. Aiwa Changamire. Pakuda $10. Dona pasi. Pakuda $10. Uyawo kumshinu kwa uono. Yes, 15. Nyaya haifana kutipedzera nguva. Hanzvadzi yacho kujenga iwe apa nemurume wemuridzi wevana vaivaya. Ndava wekuno. Nevana vacho. Hatidi kupedzerwa nguva. Kuti vanogara vanhu vakatondera. Iwe msikana. Mama mbobuda nawo panzi apa. Mbobuda nawo panzi. Vana vacho vari kupi? Vana vanikuuya. Vana vako iwewe? Alright. Kudai henyu tipedze nyaya ndinoda kuti avo tavaburitsa kuti ava vataure zvavanoziva avo voziva kuzitaura zvavanoziva chika joko ndozozvinzwa kuti zvikupesana pari. Wanzwisa? Kajokoto Sumukani. Ndinopika neshawamu. Ndopika neshawamu. Kuti zvose zvandataura ndataura kuno. chokwadi sina manyeto. Chokwadi sina manyeto. Mwari ngandikombore. Mwari ngandibafisa. Zvakanaka. Iwe ndoane Isaac size kana kuti nyajichi. Size. Nyajichi tizvo.
zita ndiwo mudzi wewana here kana kuti ndiri muridzi wevana ndikuti vana mukoma wangu akashaya mukoma wakwainza pressure kajokoto ndiwo mudzi wewana ke une vana vangani niwavo ndine vana 5 une vana 5 right mazita yavo unoyaziva ndaaziva yese right iwe ngomani buda nemunhu uyu uende pasera iwewo ndiwo wati vana vako une vana vangani kukwana chiuchi ndine vana vaviri vana mukomana vaviri musikana nyarara ndofamba nazo kuno kwanza budai so right iwe chiuchi ndinoti tibate mazita kana yaripo mazita yekumusha kwenyu utudzi right iwe une vana vanonzi wauri kuziva kuti mukoma wako akapa mukadzi uyu vana vanonzi yani nani Anatolia na Edmo Anna Anna na Edmo na Edmond vana vangazere makore yavo mazama yacho avayaziva ndizvo makore api kuma 80s ndizvo kuma 80s saka vana dzidzatochemberekedza ya vayaruka vava nasaimba Ana chiuti Ana nomuziva ehonko ko Edmond vese ndivaziva vana vana ndivaziva boyo chiuti usatitendedze havasi vana vanzvadzi yako ira tikutaura Ai, kachokwadivari kuziva murume handiti wazvinzwa kuti uyu ndiye baba vacho sipuka uyu ndiye baba tiri kubvunza kuti vana vani ndoti hanzvadzi yako ndesipuka mwana wehanzadzi yangu vana ivavo vana vanzvadzi yako kaenza honko vana unovaziva handiti ke baba vacho ndevavo ndo matauro yari kuita wakanzwa here kuti hanzvadzi yako muupenyu yakambenge yakaroorwa kana saizi kana na fresha muupenyu zvezve zvekuti hanzvadzi hana basa kuti yakaroorwa kana kuti kubvisirwa pfuma zvokungonzi zvezve hanzvadzi dzedu dzifanike dzaingoendawo ini ndakangoona parimwe gore uyu achimangana kajogota achimangarira iye fresha iyeyo mama ambodo muno akaripa vasati varoora iye anga asati atombozikamwa ini ndakangosvika ndakamira ndakati uyu ndakambomuona kumba kwedu chitaura kuti uyu ndowandingandaona uyu ari kutoomberawo saka uyu mukoma uyu nofunga aisvika kuna stete vaigara kunoku vanga vakarogwa musha memaraini mavo ndopakaona nomukoma uyu ndobva vatanga kumhangarirana vega nyaya yekutambasi kutamba naye ndevana kuona vanhu vakuindisana vana vada kutorerana vanhu uya kuti ndevauya vachida kutsvaga makore bataona kuti vana havasi kuuya kureva kuti vana vaukanzwawo kuti vana ava ndevakajokoto tingodai ndanani kutaura chokwadi chefu kamambo handina zvandotomboziwe kuvana vacho kuti ndizive kuti uya ndopanenge ndopanenge akaita 1 proge ndowandoziva iye ndotaura iye izvimwe zvichauya zvirikuuya saka aiwa aita zvakanaka vana vako ndiva vachiti tu ichokwadi mukadzi uyu munoziva here kuti angane vana vangani mukoma wenyu kuti azotora mukadzi uyu angane vana vake here vakewo ichokwadi paakaroorwa nemukoma wangu achisvika musha akanga ane mwana kumusana anonzi proge ataurwa musikana saka ndo vakazotera kuna proge ukwenyu saka nenge tiwinzirei nengi kajokoto avachindosungwa vanasungwa vatori takuda zvongofamba nenguva nokukurumidza first born yawakaita nemwana nevanzvadzi vava vandiani progress number 2 wacho number 2 ndi Edmond
Right. Number 3, Anna. Anna. Number 4, Number 4 ndi Francisca. Francisca. Right. Number 5, Number 5 ndi Callistus. Callistus. Alright. Saka nje number 5 Callistus. Vakabva vakwana. Amai vane vana vangana? Vane vana 7 ivo pakuzvara kwavo. Vangu ini 5 ndichizoenda kuufundisi ndopa vakazoroorwa naVambasha vavaita vana 2 vasikana nemumwe musikana ari pano wakainayo. Pana progi ndogore ripi? 81. Makazoenda kuufundisi gore ripi? Ndakaenda 92. 92 ndobva mazodzoka gore ripi? 2008. Right. Kureva kuti ndikudawo mwana wenumber 4 anga ari wegore ripi? Number 4 mazamai hazi makore vana difference yewa 88 vakashaya mai vavo. 88 ku Callistus wa 89. 89 ndo mazoita sei? Ndopandakavasiya vane vana 5 ndichienda kuufundisi. Callistus kuperi manga marisiya rine makore mangani? 1 year or 2, something like that. 1 year or 2. Yeah. All right. Okay. Totipapo zvokurambana ne1 year or 2 handitika zvokutaura 3 years panapa. Saka kureva kuti imimi pa makore amakazoenda makaenda ku 92 ndizvoka ndobva pati 9 years 8 years I mean vasvika 2000 ndobva pazoya dzimwe plus 8 16 years. Ndizvo zvotanga 16 years ndisipo. Right. Pamadzoka imini ndobva maita seya? Ndadzoka ndakawana mudzimai asisipo pamba akabva aenda ndopa akaenda kuzowana paakaroorwa naVambasha paaita vana 2 otaura kuti pane mumwe musikana muhombe ndokuzoya musikana mudiki waanaye munoyo. Inini handakuvateera kana kuti nditsvage ndipe mhosva aVambasha nokuti inini pakaenda kwandakaita uyu haana kudzidza mudzimai. Saka pandakaenda manje paida nechikachikoro saka ndopatakangosiyana. Ini ndobva ndaona kuti ndamuramba nerafu mudzimai handifaniri kuzouya ndichimunetsa kuti ndauenda kunomagarira Vambasha mukadzi wangu chichi ndobva ndamusiya zvakadaro. Ko munhu anonzi Fresher pane here pamukambogara pasina Fresher muchimbokurukura Fresher kana kuti ukwana size? Right. Makambonzwa here vanhu vavo? Ndichiri kuyeuka pane patakanetsana achiti amai vangu inini vamushupa ndokubva atiza pamba. Fresher iyi mukadzi ndokubva atiza pamba. Inini nguva yayo ndanichiri kunwa doro ndaigara pamadonda. Right. Saka ndopandakasanganidzana nomudzimai wangu anani ana Fresher ari kutaurwa iye. Ipapo minge mane vana vangani? Tatine 1. Progi. Tatina. Saka ndobva mawasanganidzana nomukadzi uyo ana Fresher. Ndobva ndatomurova tikatoenda kupolisi. Kusvika kupolisi ndobva ndamuti atiza mwana. Mapolisi anobva ati mama imidzokerai kuwana. Asi mama ndobva wasodzoka kumba. Ndopatakazoita mhuri yese. Kubva ipapo hapana patakarambana kusvika ndazovasiya ndakaenda kuufundisi. So pakazvo tiri kuti vana vautaura tikati fambei tinowana mabest certificate kana zvitupa zviri kuside kuzita vese vakatoreshwa naamai. Inini nokuti pavakatora vese zvitupa inini ndakanga ndiri kuufundisi saka vese vane sere meamai vavo. Ndokwana George.
kana chikuchi iwadzoka una chakataura aiwa ngoti is okay handina kugadziriswa kushindira makore ano kuti usvike pamakore asvika pakuwanda kudai Mira iwe. mira iwe. aisi aya ipapo handina kana action yandakatomboita handina unaona kana kajokotorega ini kutauriri vabereki muidzo nyaya yari kutaura panapa uyu tinogona kuzotomuoneredza kajokoto nonyaya yanokuti pachaya mudzimai ka uchanzwa wachitaura zvake atiti isiri kufanira kutaura zvedu nyaya yake asi ungati mhuri ibve yako uregerera yetu bve atowa tora mabirth certificate zvitupa handitika apa akatomira kuti vana vakure aakuziva kuti kajokoto vana vanoprofiti ndopaakuda vana handiti ndopanonyaya saka regai tione kuti madzimai aya hanzodzi kajokoto yani vauya patinze kuti Tioshedzerei amai vaya. Saka Fresha wabvuma kuti wakasangana naye makatombonetsana nenyaya yemukadzi pana Fresha kuti makatombosangana makatombodhumaniswa nemukadzi pana Fresha. Okay. Right. Munowaziva kajokoto ndo mudzimai wacho ka amai murume ari kutaura apa muri kumudza ane izwi rani ndiani ndakajokoto varume venyu ndizvo magomo saka amai panapa toda mupatsanurire dani mambo varerukirwa ndizvo ka ehe mwana wamukatanga mimbi anonzi ani ndiwava baba vacho ndakajokoto okay ko wechi2 mwana anoteera kuna prog unoteera kuna prog ndotukava ndakunzwa wechi2 wacho anonzi ani anoteera kuna prog anonzi Edmond ndokwani kwakande kwa Fresh kwa size wechi3 ndiyo akatedzana nomukomana naEdmond wacho anonzi Ana ndiwo tuwa kwa Fresh alright imi ndobvumazeta vamwe vana inini kubva pana ivavo ndiwo ndazoita vangu wandakazongoita kunde Karista na Francisca wandakauya naye musi uno panapa pavasina kuuya aitanzwisisa pane patikutichaita teseka yote zvarongo usingazivi vanhu makwasha wako tinoti ubatirane ne kana pachibata nyaya chatinenge takuda iso umbowo ndizvo tinotsvaga umbowo hwemativi chikajokoto ungada here mukana wekuti uwane umwe munhu anokuitinisawo zvimwe zvinhu zvaunoziva pavana dambudziko randaita ndorokuti iro kunokundanisira kuti vanhu vanoziva vana ava varipo hobho mumusha nokuti vese vazvarirwa mukajokoto saka vanhu vanoziva vana ava varipo asanda kuya navo saka tokupa here mukana wekuti mudzoke futi no inini chakanga chandipa kuti inini ndiuye kuno imhanga nyaya iyi inyaya yeEdmo anga akupenga nyaya yeEdmo anga akupenga akaendeswa kunzi kwacho ndivakuru vakagara apa ndokwakaendeswa saka vachingotanga kumuanaunzira chete kuti iwe hausi mwana wokwakajokoto kuenda kwevava ndopapenga vaisunga newaya so unoona kuti aigara mirai manga muri kupi pakataurirwa shoko rokuti iwewe wakaenda kwana saizi ini ndakatozongoita zvokunzwa aiwa anga ari makuru toda kutaura zvinhu zvandakaona ndakataura zvandakanzwa zvibatsire dara handiti asi panapa tichasa nyaya iri panapa baba vakajokoto inyaya yekuti
kubva paumbowo hwomunin'ina hwemurume akapa mwana amai ava anonzi Edmona Ana. Handiti ka tiri kuwana amai ava vachitsigira zvakare kuti ndivo varidzi vevana. Asi chokwadi chavataura chavapupura uyu murume ari apa uyu ataurai akati ava amai guru ava vakauya kumba kwedu vane mwana 1 kumusana ainzi Purogi. Ndo munhu mwana wandikaona nokuti uyu murume uyu haaiziva vana venyu. Saka amai ava vakauya nemwana 1 kumusana ndokubva vaita vana vanyangani 2 kumba kwedu, right? Saka zvichitaurwa nouyu ava amai ava ndobva nokuti tenge tisingade kuti ava vataure vachizvinzwa nokuti zvinofanira kunge zvakaitwa mushoko uyu ava toda kuzvinzwawo zviri zvega tozvinzwawo zviri zvega. Ndobva pauya umbowo hwamai ava ndobva vataura kuti chokwadi ndakaenda ndine mwana 1 ndobva ndaita vana 2 naFresha. Ndobva ndazoita vangu vangane 2 wamataura kuti anonzi Franz naCalistus. Ndizvo ka iwavo vati vatsvage nokuti vati ndevani ndevavo munhu haanzi taura chete vachatsvagirwawo kana vaakudini. Saka dare rineri riri kutaura kuti kana uri pakuda vana vako maererano noumbowo huripo Purogi abuda ari wenyu. Hatisi kuita maDN tiri kutaura zvataurwa nevanhu. Purogi ndiwo kwenyu asi Ana naEdmo ndo kwana Fresh ndo umbowo hwatawana panapa. Saka ndo mamiriro akaita nhau yamuri kutaura. Saka kana muchida vana vamuri kutaura kukrema kuna atezvara panguva ine nezuva ranhasi munogona kukrema pana Purogi kuti Purogi sei muri kurodza Purogi mukomana musikana sei muri kurodza Purogi muchidya pfuma yangu iyeyo mukadzi wenyu ataura kuti shuwa ndewenyu. Ndine mubvunzo waidai inini ndaroora mudzimai wangu ndabvisa pfuma kwaatezvara ndagara nemudzimai wangu vakatenge vari pachipari izvozvizvi vari pamba pangu kuzosvika ndavasiya ndichizikana kwana atezvara ndavasiya pamba ndakaenda kufundisa. Saka mubvunzo wangu ndiri kubvunza acho uje kuti mimi uyu wamuri kuita nevana 2 akabvisa pfuma here kumba kwenyu nokuti kana asina kubvisa pfuma ka chikomba nokuti ini ndakabvisa pfuma ka ngatiuirane nokuti kana dare rakuti iro gomba rine mwana ndozviziva mauya kana gomba rine mwana ndozviziva asi kana gomba risina mwana uyu chikomba because changu ini uyu nokuti inini ndakabvisa pfuma yakatodyiwa nababa vevava. Iwewe kwakabva uyu mukadzi ukatozoona mumwe murume ukarega kutomhangarira futi kuti upiwe bhozi chikomba shuwa kwauri nokuti achiudya vana kana muchaja pfuma vatomuzivi wanzwa ipatiri kutaura vasari. Saka ava achiudya wakamhangarira kwatira mistake wrong wanzi bhozi mwana wako 1 nemukadzi wako handiti waunofanira kunge tichiziva kuti waunofanira kungotoromba wozoteera chikomba chako ichi handiti nhasi uno patiri kukupa kuti iweka chikomba chako ndichichi handitika but uyu haasi kuzikana kuti akatoita vana nahanzvadzi iwewe wozi havana chavakadya handiti ndizvo zvavaifanira kunge wakamhangara vana vako zvokuda shudhu kuti vana ndovako here. Apa manje nyaya iri kuitika ndeyekuti vana hauchagona kuvawana nokuti zvaamuno mudare kuti adzimai vako uri kupasanura kuti ndakaita mwana nanhingani iwe tokrema kuchikomba kana chikomba wabhatira nochikomba iweka vana havasivakugozi iwe unokuda kutorara pasi rako sei. Inini ndakudova vacho vese vakapa vana vese nokuti pakunetsako dzangu pamusoro wadaro panonzwa ndakutaura anenge akajokota kungotaura chokwadi chinenge chikanaka muno mudara ndii tanzwa kudhara kuti matombotaura kutoti adzimai vangu ndikahwisana navo pamadondo ndaona ana Fresh ene makatoregera chikomba ichosho chiripo makachiona makahwisana makaendesana polisi yakatodzora amai kumba vachitidzoka ikumba asi mimi mukazvitarisa muchizviona hamuna kana action yamukaita se yamukaita nhasi uno
Varabviswa faini. Mukwasha wa murumomo angazi yavo comrade ndiyakabvisa faini kumadondoko kumapurisa. Zvapari kureva baba Kajokoto. Akambobvisa faini. Zvapari kureva baba Kajokoto. Muchidini manzwaka kutaura kuti mwana wenyinyi ndiyo wati kutaura kuti zvimwe zvese kana mafuta zvimwe zvinotoedza dzimwe nyaya. Kana tiri panyaya mukakwira munhu kuti ava vari kudya pfuma yemwana wangu chichi, ava vamwe vese vana havazi venyu, vanokodzera kuvadyira pfuma iyoyo. Imimi panguva yamukadzoka zviri kutaura 16 years panoberekwa mwana adhuze kuroorwa, ndobva mawana mukadzi ane chimwe chikomba, ndobva mati zvakatobhatarana kudaro hamuna kuita shungu nazvo, maimirira mukuda kudya vana chete, pfuma yevana. Saka pavana vacho ndova muri kutaura kunzi aiwa usashupike kudya pfuma iyi, haizi yako futi. Amai vai kana dai kuti mimi makararama nawo kubva 1981 kusvika 92 muchibereka vana ava nditi vaitohura vachibereka vana ivavo vari pamba papi ipapo, asi vana vasiri vani venyu. Itai makurukutoka kuudzwa chokwadi kwemi munozvimanikidzirei. Saka zvazvinoreva manje ndozvekuti achihudyi kana vakutoona vanototiwo imimi wopfuma kwamuri, pfuma kuno uyu vakuwasha vawanda. Ko haana vana here uyu? Uyu haana vana here uyu? Iwewe mira ndikutaurire chimira ndikutaurire pamakore amukasafisa mukadzi uyu baba 16 years musipo manga makavaisa muchizarira here chokuti ijeriro kuti mugara makore akati mukadzi uyu havasi vana venyu, in fact havasi vana venyu, right? Saka zvazvinoreva kana tichitora nguva yakareba tine nyaya iyi toisa panext court, mudzoka zvakare tozotandana nemi panext court. Pamusoro imambo koimini shuwa muri kutorasika zvamuri kutoraidziwa zvochokwadi chokuti imini teererai kare kungoningirikina teererai chokuti imini mukadzi wenyu pamukamusiya paya maizvarisiwa nochikomba kana kuti muripo pureshai kuzvarirai, asi mukaita rombo rakaipa kuti hamuna kumubata, naizvozvo ndokuchibva zvauya nhasi mamubata, ndopamuri kunzi makatokanganisa kumhangarira atezvara, mhangarira yechikomba zvashata kuti aiwa zvakakipa komanje mukuda kuti kikikiri chiya vakabata vamusiya fresh orogenda kumberi handiti but iwe uri kukaita mistake yokusafisa mwana wavanhu handiti ende uchizoregera nyaya dzacho kusvikira pane nhasi makore akuerenga hayaiti kana ukada kuita utsotsi hwakaita sei panyika mwana ainzwa Kajokoto mukadzi ukamusafisa aitoda murume handiti but chikomba wachibata waumira kuti anutse vana handiti vakugona kuti uwane zvokujaiwe manje ndipo wakuda chivana wewe vaona vanhu asi vari kurambiwa nomukadzi kuti havasi vako, saka wewe kana uchidaenda asi ucharambiwa nomukadzi wako uri pamusoro ichakamira Kajokoto enda mberi kwawakuenda kwasiyana nekuno uko kune inonzi paternity test ndazvanaka ende kuno tinoishandisa iko kuya uku ropa rako rikasangowirirana nevana ivavo wakutonyorerwa kuti 99% handitika iri kuratidza kuti haupo ione 0% pamwana iyeyo. Zvikauya kuno kumutemo wechirungu kugeneral law mwana iye hasi wako, izvi zvokuti gomba harina mwana zvazviri zvekumashure iye zvino ndosaka vanhu vakuendesa kuna Tinashe Mugabe akangosvika otaura kuti akatsandi 0 chances dzokuti hapana chinhu chenyu chiravo ndakusiya mwana iyeyo plus zvoita nenge baba Kajokoto takupe vhara
inini ka handina chandiri kunyanya kutsvaga stera Yes. handitika Eh. zviro zviraramira ndinanzi mai angu kumba aiwa kana mukati ini ndiri kutaura munhu akadya mari nokuti ndiri kunyatsoziva kuti mudzimai wangu ka ari kufikisa inini nokuti kumwana akatotaura kati ndoda kuafikisa bobako akaendereai vasina kunhekerera handitika inini ndiri kuti inini ava achidya kuswara havasiwo vakadya pfuma yevana yakadyiwa nababa wavo ava kana pandakaroora vange vasikoneti vange vasikaurira nokuti inini handina chandikuda kwevava handina kana chinhu 1 chandinoda ini kuti ava vandibhadhari ndina chandikudai ndine vana 10 munhu akatikonzeresa kuti ndiuye kuno ndiedmo iyo zvizvina kusiya kumba kwangu izvo edmo hachaperi ndatomusiyaenda so inini ka handina chandiri kuda kuvana ava kana chinhu 1 chinhu chandaa ndichida nokuti uyu anga akatorwa zvisiri izvo zvino ndokubva adzoswa nemainstesters yangu mudzime yangu inini amudzosa handina kana chandiri kuda kana chinhu 1 kana vativo vari kutora vana 5 kana vativo vari kutora vana 4 zvoreva kuti kana kurogwa chahasi wangu vanongotora nokuti havasivo vana vega vana ndine 8 yava pa 5 saka inini ndiri kuti inini pachangu inini ndiri kuti inini aiwa kana adzimai vangu vafunga kuti ndo vari kutora vana thats okay mauya kudare kuti mudetsere hamurambiri dare mauya kuti zviserwe zvionekwe munofanira kutofara kuti zviri kukurukurika ndosake ndiri kuti inini ndatenda kuti yakurukurwa zvavanoda ngavaite mudzimai wangu nachiuje ngavachiita zvavanoita apa ijudgment yauri kupa aiwa ndiri kutaura zvandiri kufunga initaura kana chakabviri kuti ndo zvandaaira izvo zvakutaura zvese kana takuzvitasa inonzi judgment kana takutaura muchidemo kuzvidza dare saka nyaya wakutojaja izvinezvi mambo anopererwa kuti ndoti chii zvazvinoreva ndezvokuti chii kana nyero wataurirwa nzi mwana uyo muwe hazi wako but hazvinzi dzinga vanhu pamba tanzwana kadzokoma isisu vamwe tikutochengeta vamwe vana vehama dzedu zvisinei nekuti ndakamubereka ndini handiti mumwe mwana anongofarira kugara newe kana asingakutadzire chaunomudzingira chii chero uchiziva kuti amai vake ndambogara navo vanditi hauzi wangu but mwana haana chitadzo neni unochengeta pane chinonetsa here kuti ugare nemunhu achiita zvako basa uchimuitira zvimwe zvinhu hapana chinombonetsaka saka ndenge nchida kuti upfekwe nemweya wokungoziva kuti hano inini vandapesana ndatezvara nemadzimai vana handina dambudziko navo kana vakuzodiwa kumusha kwavo aizi nyaya vanoenda rimwe regore vanokutenda aiwa iroro zvechokwadi handina kana problem saka muchidimbu mira unzwi saka muchidimbu unofanira kugamuchira pokuti zvabuda mudare rekunzi vana vaviri ava vamwe vacho vanoteera kuna progi kana vari vako ndevako kana vasiri vako havazi vako handitika vana ivavo kana vari kumba kwako saizvozvi kuti vari kumba kwako haizi nyaya usviko unovadzinga dare hana kutoenda unovadzinga but zvinhu zvabuda muumbowo asi kana zvazvo kutotiwo maane mari dzenyu muri kuda kutsvaga umbowo hwekuti chokwadi here munoenda pamadn iye zvinezvi panenge apa pakanyorwa apa pamapiya apa munogona kunokonfirma pamapiya mazuva anouya chi matestis acho pano mobhukwa mozoitwa matestis enyu pamapiya apa vari kuita kutora mwana wako mozviita mowana zvenyu uchi aiwa mambo ndani maresults yangu yaye vana vaye ndevangu vese haizi nyaya aiwa mambo vana vaye vese havazi vangu haizi nyaya handiti kana but hazvikudzinga iyoyo pakuchengeta kwakaita vana vanogona kuda kuda baba handiti saka tenge tifungidzira kuti chiteerera mambo zvavanotaura wonzo judgment yavo kuti inokubatsira pakufamba bozi hapana paunombonokikiritsana nekuti vana ndevangu mukadzi achiti havazi vako iwe ichi ndevangu havazi vako handitozona saka panguva inei regai titeerere mambo vachipa judgment
asi mambozvawo vasati vapa judgment ndangofaririwa amai kuti mataurira murume wenyu chokwadi kuti takabereka tese vana asi pavana ava uyu ndo wenyu ava vaviri havasi venya ava vaviri ava ndevangu aiwa zvakachena vamwe vakadzi havataure vanongoti mhene ikoko zvinozooneka baba matobviswa makutoplana zvakanaka upenyu hwenyu nemwana wenyu hwani wamunaye. changamire burutsai judgment panyaya yavana vanhenge uyo ari kudzika jokota ari kunzi mwana mumwe chete ndewake nenge Edmo na Anna vari kunzi ndiwo kwaafresha saka kureva kuti havasi vana vakajokotwa pazuva rana saka kajokota aziviswa mwana vake kuti aiwa vana vari kudyirwa pfuma kwana chihudye vana fresha. kajokota muzinzo Victoria tanzivana vamwe vamutaura vaida vana vakwana fresh gwenyu mumwe chete tanzwananaka amai munonzani ani Chipo chandoza. ashanda kubatsira kajokota isu totochengeta vanhu vatu vakutozvitira bhuku ravo vana vasina kukamanisa handiti vari vana vavanzvadzi vana vakangorwuriona naatete vedu handiti but ezvino mweya yakubata kuti uenda wobhadhapa handiti ine handitotombovaziva zvimwe ndikutoramba kuti pamwe ngachizomhepo zidzavo handiti kana vari vako ndo vako vachauya chete haisina ndizvo zvochanga kana vari vavo ahambe vavo avanonzana Isaac says. Mhm.